Zviri kutadzisa mvura kunaya munyika munomu zviri nani zvatobuda pachena pane zvimwe zvisiri kubuda pachena. Chifambi chemunhu sakanyo. Wechifambi muchavakaura vanhu venyu vavo nokuti kunavake zvenda kuguruyo zvese zvamaitaura zvese anaanza zvidzakira kunywa kunenge kwegwarina ari kuhura ngeimbo zvimwe zvese wakaita but uri mubereki ari kushungurudza vana. Chekutanga mukadzi wako wanga uri kumupomera mhosva asi wabuditsa zvinyadzi zvese zvokuti mhosva dzako dzawatanga apa kana mombe 10 unadzo iwewe dzekuti Pahasha TV nyaya sezvadziri. Maxwell Masoka unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva yokupomera knowledge kuti anodanana nemukadzi wako. Ndo zvamakanyoreserwa vachimuri pomero wachinzwa Masoka ngunda chizwa asamanisi ringangogarizwa anisati ndataura. Okay, famba. Right. Chimura asumudza ruoko rwako rwerudyi. Utini knowledge chimura? Inini knowledge chimura. Ndichataura chokwadi. Chokwadi chogani pasina nhema. Mwari vandibatsire. Maxwell. Ini Maxwell Masoka. Ini Maxwell Masoka. Ndichataura chokwadi. Ndichataura chokwadi. Chokwadi chogani pasina nhema. Chokwadi chogani pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Ndatenda. Taurai chinzwe vachimura. Musoro dare rakudzwa kare. Wakanga muswa 21 patikaita last court pano. Ndakanzwa zhowe panze. Ndobva ndabuda panze sezvo ndiri pabasa rangu. Pana chandaiziva. Kusvika panze ndiri kuona murume uyu anonzi Maxwell Masoka uyu achiti akafamba 5 meters wodzoka futi achifamba achipopota achiti panapa mapurisa ipano muri kuita hori muri kuchinja madhets kutora vakadzi vanhu. Saka nyaya iyi ndofunga yakaita almost 30 minutes iri panzapa. Funga pano ndakatsvaga kakawanda ndiri panzapa takaungana panzapa. Saka witness yangu yokutanga vanezi vatsekwende ndo vakatanga kubvunzisa nyaya muchidai waka isusu tiri mapurisa akawanda pano. Iwo natsotodyo wako panapa wakutoti tiramuisi pano. Chokwadi Maxwell Masoka haana kuvanza akabva ataura zvikanzi kutaura iyeyi knowledge kani mavara iyeyi anotora mukadzi wangu. Saka zvisinei mumashure umu semunhu angajera kuti kwamabasa rake ndakafonerwa nemadzimai avo waakaramba ndoti ndindakaita nyaya yavo. Madzimai vakanetsana nemurume uyu. Mukadzi uyu akauya kuzomangana nyaya kwandiri. Nyaya yakapinda mudare. Murume akabatwa nemhosva kunzi ari pemombe dzake. Saka mukadzi anga kumusha kwake kudare uyu. Ndo akarikurira zvikanza tisose kunokuikirwa inini. Kuti ndakatadza basa here kochiko zvikanza ati kunzi tiri kudanana. Saka odi yachina ndichandoita sei ndiri kunzwisai. Saka musi wachina wakaitika noisi padzapa. Ndakabva ndashidza tsekwende ndikati tsekwende odi yandisati ndainzwa. Asi ndoda kuti iwo uitange kuinzwa. Ozondudza inini. Chokwadi amai vamukadzi waMaxwell vakaenda paofisa vakanonogwa audio vakanzwa zvavakataura mukomana uyo achituka audio achina iripo. Saka nokudaro zvakazove nekutitsamwisa kuti ndoda kuti andiudze kumwe chete kuti kuviri kwandakaita hori. Ondiudzawo hafu mukadzi wandikadanana naye. Inini mukadzi wangu ndinaye chidhuvhe chakanaka sitereka chisandapedza mukadzi wedu. Saka ngaandibudiro pachena kuti uyanga hwangu pazvinhu zviviri kuti ndive hori ndakatora mukadzi wake andibudiriwo pachena. Wazvinzwa Maxwell. Zviri kunziwo nomusi wa21 wakanga uchitaura uri panzapo uchipopota uchiti wewe mapurisa ari pano muri kuita uhori muri kuchinja magetsi
chikonzero muri kuda vakadzi vavaridzi pakazosvika nokubvunzisiswa kuti wauri kunyatsoreva chaiye ndiani nekuti mapurisa amambo pano vaita vakawanda. Ukazotaura iwe nomuromo wako kuti wandiri kutaura ari kuita basa iri rokuchinja madhesi pamwe nokudanana nomudzimai wangu ndi knowledge. Anzi wakati knowledge kane mavara ndizvo unobvumirana nazvo here hungu kweti? Handobvumirana nazvo. Chitaurire tinzwe mabvumiro ako. Mabvumiro angu ndinokumbira musoro changamira pokutanga ndakukumbira kana vane mutongo wenhau yangu musi wa 24 December kurapira. Ndati ndinokumbirawo kumidhiya kana vane tepi rangu, tepi rekodhi renyaya yangu yakatongwa muno mudare muno gore rakapera musi wa 24 December kana riripo riiswe mufoni mamambo pandinge ndichitaura vanenge vachitarisa mufoni. Kukumbira pindura mubvunzo ndatini wazvinzwa here zvataurwa naknowledge kuti iwewe musi wa 21 wakanga uchingunokufamba-famba panze apa uchipopota uchizunza maoko uchiti mapurisa ari pano munohuori muri kuchinja madhetsi muri kutora vakadzi venyu. Ukazosvikira pakubvunzwa nemumwe mupurisa akati nyatsotaura nokuti mapurisa amambo pano takawanda. Ndiani chaiye ari kuchinja madhetsi uye ndokutora mudzimai wako? Ukati iwewe nomuromo wako knowledge kane mavara. Ndakubvunza wabvuma wati hongu ichokwadi ndakataura mazviwa. Isu taakuchida kuti tichiziva hatigone kuramba mukati medare rino kuti knowledge kane mavara haasi kutora mudzimai wako. Nokuti iwe unogona kunge uine nzira dzakawanda dzinodudzira pachena kuti knowledge ari kutora mudzimai wako. Chititaurira matorerwo ari kuita mudzimai wako naknowledge. Famba tinzwa pamusoro nechinanga regai nditaure nhau yangu zvizere. Gore rakapera muna October vachisusa vakasvika pamba vakandipa samanisi ravakandipa vakati unodiwa kudare ukakwirirwa nemudzimai wako Rashiwe Musengeri uri kudiwa kudare. Vakatanga vati musi wa 3 December. Madzimai akati baba pandikakwira makati 29 October kwaita kure ndada kuenda kumusha kwangu. Vachisusa vakabva vafona vakafona vachisusa ava vachifonera kuya vanoshanda navo ndobva vakazonditi vamasoka munoya kudare musi wa 29 October. Musi wa 29 October ndakauya sina dati nonoke ndikasvika pasi 11 ndikasvika pane pakangoti zi pasina munhu ndobva ndangoza angoti hapana dare ndokubva ndadzokera hangu kumusha. Ndikabva ndaziva kuti sezvo mupurisa wamambo akataura madheti maviri kureva kuti dare ravo kumusi wa 3 December. Ndakanga ndagomako musi wa 3 December. Handina kuzoziva kuti weekend yaiteera musi wa 5 November kwakanga kune dare. Handina kuya kudare nechikonzero chekuti ndanga ndisingazivi. Madzimai angu aizviziva vakauya kudare. Vadzoka kudare vakauya vachindinyepera kuti hanzvadzi yavo inonzi Trimore yakanga yabhadhara bhenji nhau ndokubva yatungwa ini ndisipo. Asi uku kwanga kuri kunyepa. Yanga yato strategy kuda kuzondibira musi waizopinda nhau mudare muno. Inini ndakazviziva sei kuti madzimai vari kunyepa. Mangwana achene musi wa 6 November ndakafonera vamuzuka ndakati sei makatonga nhau yangu ini Maxwell Masuka ndisipo nhau yangu ndikanga ndakwirirwa nemudzimai wangu. Zvakanzi navamuzuka nyaya yako Masuka nemudzimai wako haina kupinda mudare. Ichapinda musi wa 17 December nokundibata. Saka manje ndibata muchomwe chene zvanzi ichapinda musi wa 17 December. Kunyepa kwakaitwa nemadzimai angu kuti nhau yakanga yapinda mudare. Nhau yangu yanga yatongwa ndisipo.
zvakazotsinwa nababa vachisose musi wakatongwa nhau yangu musi wa 24 December muno mudare vachisose vachinyepera dare rino kuti sezvo nhau iyi yakambopinda kekutanga nhasi iri kupinda kechipiri apo vainyepera dare kana vakanga vachiti nhau iyi iri kupinda kechipiri musi uyu kureva kuti nhau iyi yakanga yapinda musi wekutanga musi wa 5 November. Zvino kana chiri chokwadi sekretari ngoti vabuda ndaida kuti pavhurwe mapepa kumashure kuti mutarise kuti zvechokwadi nhau iyi yakanga yatongwa here musi wa 5 November. Alright, inzwa Masoka. Nhau iri pano hatisi kubvunza the procedure yekuti muswa yakatongwa. Nhau iri pano ndeyekuti allegation muswa yauri kupomera yakaitika here kana kuti haina kuitika. Apa ndinoda kududzira nokutsanangudza horo hwaitwa nababa ava vachitsigira mudzimai wangu mudare, vachitsigira mudzimai wako hungu vachida kuti inini ndikundwe panhau iyoyo yakatongwa muno mudare. Nhau iri kutaurwa munomu inhau yavataura iwe kuti zvechokwadi anodanana nemudzimai wangu. Ndinozvitorera pakuitwa huri kwaitwa nababa kutsigira mudzimai wangu mudare muno kuti inini vandikuburire ndikurirwe ndikundwe ndidhifitwe vatsanangurire dare kuti ukama hwavo nemudzimai wangu wakanga huri papi wakaita kuti vaite uori kutsigira kutonyepa kutoti nhau yakatongwa yeisina vachida kuti vandipine muno mudare rino Changamire. Madzimai ako ariko Original sina mudzimai asi panguva idzo dzavanga vari mudzimai wangu amai varapa vandakavapira gupuro muno asi panguva enda asati ndavapa gupuro. Taurai chinzwa rashiwe uya kono avasisiri vakadzi vangu saka zvino zvaakana knowledge wagutsikana kuti mudzimai wanoriji andana kana akatorwa nani zvakanomuda handisitindei naye ndakapedza naye. taurai tinzwei amati maziro enyimi anhaweinyarareseru inini nhau iri kutaura nababa zveshuwa musi wokutanga pakaitwa danho ndakauya ivo havana kuuya vachisose vakatozovateera kumusha kunovatora vakavashaya varipo vakanga vasipo vakadzoka vachiti handina kuona munhu pamusha nhava inazopinda haina kutotongwa nokuti ivo vakanga vasipo ndavakazopiwa rimwe dheti saka madheti aingochinjwa chinhu kusvika nyaya yedu yakazopinda musi wa 2047 ndoba ikatanga kutonga ivo vakanga varipo ndomazivira aiwati vakauya vachinyipa iwe mirira kupuwa nguva iwe mirira kupuwa nguva amai ava vakatanga hori nokuti musuwa chinonzi hori hori kubiridzira kuda kuhina nhau nokubiridzira usingataure chokwadi hori hwomudare ndohori wacho imimi ndaika nyaya yenyamuti hori ngati muti hori ende hori wachena usikuoneka imimi makataura nyaya yekudanana imimi mabvuma kuti ndakazvitaura takadanana saka chiri panapa ichifunga kwangu kuti panhu kutoti nekuti mabvuma kuti homu odhiyo iyeye ngaibude kutaura kudanana kwamakaita nani kwawakaita nachisose nokuti nyaya yaunganidza vanhu pari pabhendi apa inyaya yekudanana pahori matadza kupatsanangura nokuti mukuti vakanga madheti zvaanoita Changamire vanoita basa rakawanda
zvavanoita basa rakawanda dheti inogona kuchinjwa 1 vanhu kana vari vashoma vagochinjwa kana mambo vadedzwa kune imwe programu yavanenge vainayo. Saka izvozvo imimi hamugone kuzviziva kuti munochinjwa maniki kana iri mega munochinjwa madhesi. Saka isi uori wacho hatisi kuona kuti vakaora papi. Audio ngaingovhurwa iendeswa kuna changamire vanhu kuti chino kuti mabvuma kana kuti hongu audio iripo. Right, tikasikia tine dzimwe nhau dzakawanda ichivhurwa naye vamasoka munembo musi wamakanzwa here vachimurava vachitaura mazwi erudo kuna adzimai vavasangana. Handinaye asi ndakatoonera pakubatwa kwenyaya kwaitwa mudare muno. Achimurava nakupa judgment vaitaura vachinyepa kunge musi wedare vakanyorera mumhangari achimura ndaasesa here navasasesa ndimambo here vanopa judgment muridzi wedare rina anopa judgment chief mambo vanorasiswa nemuponesa wavo. Ndakutaura kuti vanokona kuverengera amai avo mupepaninga wepeji zvandinoziva muno zvinoitwa muno kana vanhu muno muchitongwa nhau mumhamwari anopiwa nguva nedare kuti atsanangudze nhau yake zvizere haaverengerwe zvaida kuitwa nababa vachisosa avaida kuverengera amai avo mupepaninga wepeji kuri kundibirira vachishandisa kuti zvandisakanga ndisina kuuya musi wa5 November vaindinyepera kuti nhau yakanga yatongwa ini ndisipo ivo vachinyepa vobva vapinda kunge nhau iyi yaitanga kupinda yaitwa kunge iri kupinda musikechi 2 vachiti yakanga yabvopinda musi wa 5 November. Saka ndaida kubirirwa nababa achisose pamakada imimi mhumesho imi mamasoka makayamdare kune muchimukadzi amuchada handiti mati mukadzi amuchada chii chakatadziswa kuitwa zvamaida imimi naachimore nokuti mukadzi wenyu makamuramba muno nezvikonzero mambo vakambokupai nhenge yekunyengetedza kuti muirane nemukadzi mukavachiite mukadzi achiti achinwa mumore vakapinda papi pakusada kuita zvido zvino. Musi wa 24 December ndevesati ndaramba mukadzi akanga achiri mukadzi wangu makanga mainge kudare kuno makanga averengerwe zvaida kuitwa nababa vachisosa avaida kuverengera amai avo mupepaninga wepeji kuri kundibirira vachishandisa kuti zvandisakanga ndisina kuuya musi wa 5 November vaindinyepera kuti nhau yakanga yatongwa ini ndisipo ivo vachinyepa vobva vapinda kunge nhau iyi payaitanga kupinda yaitwa kunge iri kupinda musikechi 2 vachiti yakanga yambopinda musi wa 5 November. Saka ndaida kubirirwa nababa achisose makada imimi mhumesho imi mamasoka makayamdare kuno muchimukadzi amuchada handiti mati mukadzi amuchada chii chakatadziswa kuitwa zvamaida imimi naachimori nokuti mukadzi wenyu makamuramba muno nezvikonzero mambo vakambokupai nhenge yekunyengetedza kuti muirane nemukadzi mukavachiite mukadzi achiti achinwa mumore vakapinda papi pakusada kuita zvido zvino. Musi wa 24 December ndevesati ndaramba mukadzi akanga achiri mukadzi wangu makanga mainge kudare kuno makanga makwirire handina kukwira mukadzi ndiye akanga andikwirira. Vaisafamba nechibheko chinanga chipaguma pakatorapa pachishandwa nechitoko chavakairapa kunyese handidi kukuona kuno wakabva kuno kwiwo wauya wachasvikoka zvako ukauya kuzona vana ukazoenda kuchibomba kundakakubudza kuti kwambuya kwazvisatopesezi handidi kukuona kuno kuri kuzvezva ndinokuva nokuchini zvishamwari zvako chazvirikutaura kuti waitorwa pachavakairapa shamana mudiko wakakune makore 7 yaukwire kwamambo kuti uende kugururi chifambi chemunhu sakanyuka wechifambiyo muchavataura vanhu venyu vavo nokuti kuno vake enda kuguruyo zvese zvamaitaura zvese ananza zvizakwire kunywa kunenge kwegwa rinyari kuhura kungeimbo sakanyuka muchavataura vanhu venyu vanachaaonyekwa pagoma pakatorapa iyo akandiona ndiani vakaonekwa vanhu vari madeni ehe vanhu vakoyazo vatikuda muchavataura kuteka uri pambi ukabva pamba pako pamusaka pokuhura iri kufara kuti hura makuumeyo vakavhakanilapa mwana mdiko wakasiyana 7 years inomuziva iwe kuteka uri uri pamba paamai vako
Muchamutaura. Muchamutaurira kama yako kutpe. Mwa unende kwembwa. Inoteka yeye mashaka yenu. Kana kamuda danu. Bambira muno. Wao. Kuramba ponde neni manje rikinyengo manje zvinoroka zona kupasi kwa shiba manje. Hakuna mboshiba mara akakuranga kuti yara kupisa group. Chirwere chako chekutaka. Katanyo. Iri bo. Mata bakaora yo. Aunyari namwe rikune kokwe kokakupa kuti kuore. Ora yi. Aunyari. Bakaura pagumo yo. Kandi chichibira. Zimatamwa zako chaizvo zimatamwa zako zvimabhesi brand zvirikupeura nasine kuyanganyanya kuura rizai. Ende upachavhakaira ndiari kuchanditaurwa. Unomuzive. Iwe muti ngomutsova kuti ndinini. Ukumafama muyemo ndine shamwari. Achavhakaira apa kwapachengo yaubva samieziyo. Shamwari yangu inini yapachabva ini iri kukuudza izvozvo. Ashamwari ako akutinaura every body is speaking. Zviri common izvi. Ora aingo chiuri pamurume. Uchaona kwachaesa. Uri kuona kwachaesa. Waita unyang'anya manje uchida unyang'anya pamba manje uchizicha guru manje. Angachikuri kushogorera varume mazvimashuzvi uniki manje. Ndobva wasviba kupasi kwaunyari manje. Ende urapo chirwere chako ichoche chingezi yako iyi. Haunyari manje. Zibvambire munhu uri zibvambiwe. Zvakanaka. Kungubari kwekungwana wakanyare. Regai tidzoke panhau. Chokwadi chaicho icho chokuti Maxwell agone kutaura kuti Chisose ari kudanana nemukadzi wake atadza kuchiburitsa. Ndiripo pamashuga. Ndopara toburitsa baba. Mautosvika ipapo. Solid record. Mama, most of Chief Mostivity. Your Solid Records. Aungati uri murume akakwana usati wasvika kuno. Burning Issues Men's Herbal Clinic. Simbisa musana wa baba baba wa baba. Simbisa musana wa baba baba wa baba. Simbisa musana wa baba baba wa baba. Kwinyisa musana wa baba baba wa baba. Kana pakutsenga pae uchikasika kumedza iwe uchada. Chika kuno ku Burning Issues tokupa damba refu. Burning Issues Men's Herbal Health Clinic. Call us on 0712 266 240, 0712 266 240 or 0778 795 794, 0778 795 794. Burning Issues. Tirikuti mishonga yedu unokwanisa kuwana
zvekare uri mukasachet kana kuti energy drink